Hi everyone, tiri ku4 Seasons Media and nasi ndina Michelle. Ndise Michelle. Aiwa Michelle arivaita mimi muri sei pamwe chete nemafanzi muri raiti here. Aiwa tiri bo. Anyways, mune maplans here mukatirongera paChristmas yekuuya. Yeah, obvious maplans azoshaike. Maplans atinawo se4 Seasons kuramba tichifadza vanhu naika. So far tiri kufadza Zimbabwe, nyika yese pasi rese, out of the country. Nemovie rinonzi Maroja ndo riri kutrend at the moment. So keep on updating. Okay, so far muri pa 69,000 subscribers. Do you think kuti musvika pa 100,000 tasvika pa Christmas? Yeah, sekufunga kwangu tine shungu and tine tarisiro yekuti tinogona kusvika pa 100 subscribers before Christmas. Aiwa, it's okay. Do you have anything you want to tell the viewers before we close off? Alright, maviewers, dakungokutendai nerutsigiro rwenyu nesupport yenyu taramba chikutendai and tichingokumbirawo kuti murambe muchisubscribe. Dai zvaita kuti munhu unosubscribe more than 10 times, sure ndaikukurudzirai kuti murambe muchitisubscribirawo page redu ra4 Seasons naika. And chimwe chikumbiro takupinda muChristmas munoitika zvakawanda. So far tatorasikirwa neupenyu hwevanhu vakati wandei. Madrivers kunyanya tinokurudzira tityaire zvakanaka mumigwagwa, ndo tiri kuchema seZimbabwe tarasikirwa neupenyu hwakawanda. Ine mere handitika, saka tongoramba tichifamba zvakanaka mumigwagwa uye tichitenda Musiki kumvura yakazonayaka. Aiwa, zvinofadza izvi. Tinokutendai. Thank you so much. Bye.